zvainge zvakandiomera nedzinzara nguva itondigara dare pandaimbobata taioneka muchanza aiwa zuva ranhasi muri kutaura sekuru Musunda Gore. Tiri kumusha kwanatezvara vangu, kumusha kwamukadzi wangu mukuru, kwandienda zvakare kunowedzera mari mukati memusha mana atezvara vangu, kurangarira kuti inini ndinogara nemwana wavaridzi. Saka zuva ranhasi ndiri panapa pakuwedzera pfuma, pakuroora zvakare ndiri mukati memusha mana atezvara vangu kuchiwezhe kunova kuchaona kwachitsungo, ndokwatiri zuva ranhasi. Saka ndiri kuti aiwa tese vazukuru vangu potai muchiteedzera chivanhu chekuita sekuru, kuitira mangwana mudzimai anofa usingazika mwana atezvara zvinokuremera. Saka ndiri kuti vazukuru vangu potai muchiti padiki pamawana muchinowedzera kwana atezvara, ndizvo kuitira mangwana kana akanzi wafirwa vana atezvara havatadzi kunzwisana uyani. Ndisaka ndaiva nemunin'ina wangu nababa kuti tinge tichiita zvinhu zvacho nemuzukuru zvakare ndinaye ati sekuru aiwa zviite handi ikoko sekuru tinopedza basa kupi ikoko. Ndo vazukuru kwaMusunda Gore ivava. Right, makadiko muri Zimbabwe kumatima nenyika kwese kwese kwamuri kudai kusangana pano pa Tichkach MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana siyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. So nhasi tambururuka mufunge takananga isisu kuchiweshe kuchaona tina sekuru Musunda Gore. Saka so ipapapa tichitarisa isisu sekuru Musunda Gore watidzidzisa chimwe chidzidzo chekuti kana uchinge wakagara nemwana wevanhu anoendawo kundobvisirwa mari. Saka ndo kwatiri kunoku. Sekuru Musunda Gore waenda kundoroora, waenda kundobvisa mari. Saka izvozvo chidzidzo chatinofanira kudzidza isisu sevanhu vari kuonawo chiitiko ichocho. Saka tichitarisa isisu sekuru Musunda Gore ibhuku ipapa tiri kutowerenga kuti alright apa tinofanira kudai. Saka so thank you very much muri Zimbabwe, tinokutendai nekuramba muchifollowa pano pa Tichkach MTV musanete. Kana kari kekutanga tinokumbira kuti wosiya subscribe ipapo wobva wapfanya ka button ako ndo kabhero kanoita kuti tikakanda chinopisa munoye uchidzwa. Saka so ipapapa tichakuratidzai zvakawanda. Pane vaimbi vakasiyana siyana vabvawo kunzvimbo dzakasiyana siyana vanenge vachizotandadza vanhu pamwe chete nekunwira nekudyiwa aiwa chikafu chiri panapa amahwani ndo yatinoti sisu oriondo, kudya kwakapfeka tirifonjeti, kudya kwemasawara mahwani yayo handei kumberi kwacho. ndonzi segono kwamuroti muchamba cheche Tichkach TV mukaifollowa munogona kuona nyaya dzese dzinenge dzichitwa dzinonakidza, dzinosuwisa, dzinofadza, asi dzatonyanya kufambira dzinofadza. Tiri kwasekuru Musunda Gore vari kutidzidzisa zvimwe zvinhu zvakanaka mukati mekurarama kweupenyu, kuti haungogara nemwana wemunhu usina kunge wakabvisa kana pfumawo, handitika. Asi vari kutiudza kuti nhasi panapa chataunganira isusu kudzidza zvinonzi kugara nhaka uona dzevamwe. Tiri kutenda sekuru Musunda Gore nambuya Mwari wekudenga ndiwo aramba achivachengetedza. Ukama hautengwe nemari, ukama haudi, asi chinongodiwa rudo kubva pasi pemoyo. Amen. Saka Mwari kana vachititungamira mukoma Tichkach tiri kukutendai zvekare nebasa ramunenge muchiita kuti tichiitsa kuvanhu ndimi munoita kuti tisimukire. Amen. Pasina imimi hapana izvozvo. Tinotenda Mwari wekudenga futi ndaakuitirai zvakanaka. Tinotenda masvita. Ndimi weTV vandahorwa mukusika. Matondonoka ndanonoka iyo zandanoka zingati ndakatobata sutu. Sekuru Musunda Gore ari kuroora nhasi, saka ini semunhu abve gokwe apa mota yangu yoramba kuvhura. Saka ndatoti ndimanye sekuru Musunda Gore waita zvinhu zvakanaka, ndichiremba sekuru Musunda Gore vanozikama isina bva gokwe. Saka kana mviseti so chinhu choremekedza so na TV avadi zvinhu zvezvo zvakapfekwa. Iyo zo sekuru Musunda Gore nhasi wakati aiwa panze pachikupano ndangu ndauya nembepo ipapo pachaona pacho ipapo. Saka ndadouya sekuru Musunda Gore waita zvinhu chakanaka. Zvinhu zvakanaka zvokuti ukaona munhu anoroora munhu mukuru akaroora zvotidzisa nesu vechidiki tofa kuti wase tofa kuroora. Saka nhasi pane mabhendi arocharova. Inini handisi kuroora nebhendi, ndikuroora nevakomana magitari. Handiti zvimabhendi zvoitwawo nevamwe vanoridzawo nevabhendi. Saka zvinhu zvatokurudzira kuti ukaona vekwamutare vachiuya vachizokutana nesuwo, vana director tabs vachiuya, zvinotibatsira kuti tinge tichisangana tichidzidzawo zvakawanda. Zvinotibatsira kuti zvishoma izvo zvatetaita zvisvike kuvanhu. Anokona iTV inozikamwa nevanhu kuti no ukatoona kutobuda pa TV apa uri kutoenda kure. Saka tinongokumbira kuti subscribe mobaika kabhera kai. Uyezve kune vanenge vane zvavanoda kuti vozvibudewo pa Tichkach Media apa, handitika munongobata mukoma tabs kana kubata mukoma T1 panhamba dzavo dzamuri kufunga dziri kuona dziri kungoita sei dziri kukurungura hamene dzeita sei kuita kufamba kuya.
movabata vanouya kune avo vanoda kuitawo matauro ada kurosa zvakaita na sekuru Musindagore kana vane maurongwawo hwokuroora vanoda kuti huone kuchamhembe kumaudza nyemba kunobva kumadokero atiti mavadaidzawo kumana vanouya kamuda kuti vaite ma-MC futi tichika chindiani kaitore MC nhasi panapa tofunga muchaona kufamba kwevidhio vachiita basa rawo saka ndinokutendai ndichikukurudzira iyi haisi yangu yangu ndeiyi amukana ndo yangu makadi muri Zimbabwe zita rangu ndinoitwa Sokostina kana kuti Pelagia Kwamburwa muri Zimbabwe. Nhasi ndadzoka zvakare tine nyaya inonakidza nhasi panguva ino ndiri kutaura tiri kuchiweshe kana kuti panzvimbo inonzi kwachaona kwataperekedza sekuru Musindagore kuzotutsira mari vachitora mudzimai wavo. Aiwa sekuru akati mwana uyu anga akagara neni zvakanaka, pamwe pacho kana munhu akuitira zvakanaka unodzokera kuti regai ndimbotutsira kuna Natezvara. Saka nhasi ndozviri kuitika pano, muchange muchingoona pachiitika mabiko ari pano ndekuti sekuru Musindagore vauya kuno kuchiweshe kuti vatore mudzimai wavo nenzira yakanaka. Ndinongoti kunogara nemwana wevanhu usinawo chawabvisoka kana kuti kana wakambobvisa kana ari kukuitira zvakanaka, ari kukukangira, ari kukuwachira zvakanaka, aiwa dzokera zvakare unotutsira. Saka ndozvichange zvichiitika pano, change tichikuonesa muchiona pachitwa mhemberero kuno kwataperekedza sekuru Musindagore. Iwe wendi unaenda kure yawe ndaisa zvanza kuna shumba muvhimiko undaisa zvanza kumativi mane dzimbawe mugango yachema yateta shamu yaridza mukota tekuru yateta nzara zvainge zvakandiomera vedzinzara nguva itondigara dare andaimbobata taioneka muchanza kana kurora inga zvairema kana kurohwa vasikana zvairema. Asika Musindagore wakauya senhume, Musindagore inhume yamambo, vaera shumbaka matika varidzi vemasango vakanditi nyarara Musindagore anouya, vakanditi nyarara Musindagore anouya. Takamutisara uyambutse vana, yambutsa vana Musindagore. Yambutsa vana ona vana vayaura, yambutsa vana ona vana vatema, yambutsa vana ona vana vatambura, iri kwemakungwa vana vayaura, kunyika dzino vana vayaura, kupasi rino vanhu vatema vatambura. Musindagore iwewe inhume yamambo, sekuru Musindagore inhume yamambo, sekuru Musindagore inhume yamambo. Chitokwa dzimba chinengwe chakaguma chikamhinya pamusha pangu papingwa ndare nenjodzi naichangamire. Chitokwa dzimba chinengwe chakaguma chikamhinya pamusha pangu papingwa ndare nenjodzi naichangamire. Gogo Musindagore ndinokutendai, imi munobikira homwe vaera shumba, patinenge tatata kudzoreredza midzimu painouya inoda haranga dzinoisa zvanza.